Siara eksklusif. Dede, kuna wari. A new fashion of imagination and the calculation and the new foundation. Yo, it's the watchman too, wakwa. Satan wachu ano kwa nisa ora. Every time ero nega uchingwa bongo mora. Nemo zimu yacho, yo kufuratira. Asiwe kudenga, afafuratira. Yeah man. Dede, kuna wari. Tie mfuzi akana. Yekwanova ikauya mepo zese zichi uya mwari aveve vakusiya inandimbomira ini kunyangachera nekuti kune mepo dziri mtenderera kutya nyika ino ife yakapera pasi pana pasi pedu ndiso zvandareva tete kuna mwari tiye mfudzi akanaka Jesu anotigodera chichadzo anoregera Tenda nesha munoita amundisiye inini ndichirasika ndikarasika inini munongo nidzora nyange vanhu vakaplana zvokundichora inini zvangu andifenda kaneta nyange vakandikandira zvavo munzwa ndinongoramba zvangu ndichifamba Mari makes me feel like ndiri ku heaven Tete kuna mwari ndiye mfudzi akanaka Jesu anotigodera chitadzo anoregerera Tete kuna mwari ndiye mfudzi akanaka Jesu anotigodera chitadzo anoregerera Chero wanda ikauya mvura yekwanova ikauya mepo dzese dzichiuya mwari aveve vakusiya inandimbomira Nekuti kune mepo dziri kutenderera kutya nyika ino ife yakapera pasi pana pasi pedu ndiso zvandareva Tete kuna mwari ndiye mfudzi akanaka Jesu anotigodera chitadzo anoregerera Tete kuna mwari ndiye mfudzi akanaka Jesu anotigodera chitadzo Tenda nesha munoita amundisiye inini ndichirasika Siara Exclusive.